mune chivimbo chakatabukwa mukati meana yenyu chokuti wangu mwana hafana kuenda kuna dokta. Icho chakakukonzeresai kuti wangu mwana hafana kuenda kuna dokta. Handiteka chine zvachinoziva kuti no, kana mwana wangu aita izvi ndikangodzinga dzandadai ndarasika. Asi ndinofanira kuti it's either kuti mwana wenyu agara aine problem yakadai yamagara muchisova nenzira yekusaenda kuna dokta, kana kuti mune kumwe kwamakaudzwa imi kunzi mukaona mwana wenyu aita zvakati musazomubvumira kuenda kupi kuchipatara. Andidika zvinhu tu izvozvo one of the two tinogona kuwana chokwadi pazviri. Andidika zvakanaka. Imimi mazogara pasi nemwana because access yake yekusununguka kutaura iri kuna amai zvakanyanya kupfuura kuna baba. Makambomubvunzurudza akati kudii pamusoro peurwere akati kudii? Ini pandinamutambira kuroti ndakamutambira ndivandamutanga kumubvunza iwo chii chaitika. Akabva atiti ndiri muklasi ndakutanga kuona dzungu. Ndati hawo watanga kuona dzungu zvikanzi ei. Ndikatambobvunzwa sei akavapfeka juzi rakakavhara kumeso nejuzi kudai zvanzi maziso angu akuti baba haasi kuda kutarisa sura. Ndakati ho zvikanzi ei ndise nemwana kumwadho paakazoita zvaakaita izvo tizotsvaga waprofiti nokuti mwana wezvo akazodonha abva atanga kuseka akutanga kuseka. Saka nguva yepanaifona ndivandati kuzvanzi kunzwa masekero ake haasi munhu arinomo ndobva atanga kuseka. Vanhu vanga varipona kutorova vanhu zvibhagera atofungata zvibhagera mwana wekuti haruvi vanhu vandobva vatomubata. Asi maitiraiti aida kuratidza kuti mwana aida kutiza kuda kutobuda. Ndipandikazotanga ndemifonero baba wake pandikafuna wakabva vadzoka. Saka mwana yakushandirwa uyu akakushandirwa pai ndikabva pataura zvinhu zvii zvine marekodzi ndobva zvikatanga kutaura. Ini handambozvingira zvandabva kuchikoro ndibva zvikatanga kutaura zvekuchikoro zvakazodai pakataurwa zvinhu zvakawanda zvekuchikoro. Zvekuchikoro zvinogona kunge zvakawanda zvakataurwa handitika. Asi ini ndoda kutarisisa kuti pakanyatsova nechokwadi chenyu mukati mahana yenyu kuti ya ndilucia musiwa usho pakanyatsova nechokwadi chenyu ngepapi? Pakaita chokwadi changu inini ndomashure paipai pekuti mwana akapiwa tii akanzi ndinoda kupa necklace newachi. Ndopandika ndatsonoti honya iyi nyaya yechokwadi nokuti zvinhu zvepazvikata zvaitoti iwara aurambirei kuita zvinhu zvedu izvi. Akazvitaura rini? Akazvitaura pacho paakamanifesta pacho ipapo pakaziva profita. Mwana wenyu akataura izvo hapana akanga aripo tese tanga tisipo. Saka uyu akatenga auya kuchikoro saka hatizivi wozinanzwa ava vachitaura kuti tii akakumba handina kumupa zvemanecklace kana kudii. Saka iye ari kutaura kuti ndo zvacho ari kuzviitinisa ndii handipo nhasi kuti zvichokwadi nhau iyi yakaitika watakuda zvakaitika ndozvandaisomaonera ndikaita hangu ndichionawo. Mwana uyu ava ndaamai vake vakafanana naye. Saka amai avo vakashedza mwana wavina ansupi zvangu pane witness. Amai vakashedza mwana vanhu vakanga vari amai nemwana nyaya kuna chokwadi chobuda izvo zvandida kuedza kuburitsa kuti amai vakashedza mwana wavo vachikudyara mumwe tii mwana ndobva aenda kunonwa tii. Amai vamwe chite vavo ndo vakabva zoti ndiri kunge arangara rimwe zuva mwana wangu ndida kupa watch nenecklace. Ndakubasira asesa vanhu ndatoshedzerwa zvawiri nachangamira chikoro chedawatirani handizika basa
asesa arikuti iye witness atibofisa mwana wina yo ndokugara netikumhangana kuti nyemba witness yakanga iripo pamaticha kana kuchikoro kana kune mwana uri mamusiku makaita kutozouzwa nemwana ndobva mazopesa nezvamakaudzwa nevanhu vemweya vana mukubvunzira kuti vari kukupi makati hapana uya muti mukutevhera vanasekuru vangu hazvandisi oraiti zvakanaka kazvinzi asesa ari kuti iye witness inokumiririrai panhau izvi iri kupi nokuti mwana ari padzapo uyo achadaidzwa achapinda mupi muchataura zvakaita sei zvakasiyana handisi isana sikutadza amana amaurira havana zvakaita mwana kaelement karipo asi kanozotaura nedai handisi taurai witness yenyu nokuti mwana haite witness nyaya yake wega. You cannot be a judge in your own test. Name of witness in so house. Alaro. House witness in the diamond. Dani kana zimire na kada kana wato yero ya ndo miri wone rimwe beta ati. Taurai bindira ndo na shasha na zina mleo. Zokoro kama mwana uti mleo. Zokoro futi. Tauro this. Mwana fate. Saka akaona izvichiitika nakutaura ita navavaramba nakuti iye panga panapa akaripa akazvona was telling the truth doesn't break any flesh. Right, Baba Vamsiwa amai ava vazopindira muri kumba kutsanangura chikonzero nei makanonoka kuudza adzimai venyu nezvechiitiko chaitika kuchikoro maererano neutano hwaKuTea. handizvo ndakubvunzai mukati ndakanonoka nezvikonzero izvatiri kubvunza mati is one of the reasons handitika zvakanaka kurea kuti imimi mupfungwa dzenyu makanyatsoona kuti dambudziko rawira pana rutendo rokuti haasi kuona it's so minor zvakareruka sei ndozvo ndingapindura mutungamiri chokutanga regai ndigadzirudze dambudziko randakasvika riri pana rutendo harisi rokuti anga asingaona aiona airwadziwa nemaziso kuona aitoona ava vakandibvunza kuti ari kuona here ndikati ari kuona ndakatoshandiswa nomubvunzo wacho kuti ndikati ari kuona kazi nokuti anochimbozviita akazviita izvozvo anogona kutovharika zvokusaona ndakatoshandiswawo nazvo ndikati saka makamboenda naye kwachiremba here akati hatina ndikati mainini tinonamata hungu asi tikanamata tinoendawo kwachiremba nokuti akapa vana chiremba njere ndimwari vakatonditenda vakati maita basa baba mukuru zvingaitoni kuti tingaita sei zvondiri kutoshamiswa kuti zvino vari kuzvirapa kuti ndo zvandakavabvudza izvo amai avo andakupedza navo havana kupindura witness ndiani pawitness vanogona zvavo kutadza kupindura nechikonzero chekuti vanhu vaviri vari mumba vari kupanana zvavari kuita sei vari kupanana kana vari kupanana zvinhu zvavo zviri so secret singade kuonekwa nanhingi there is no need of calling someone anditi ndezvenditiri vanga tiri vaviri saka ndiri kuti inini nhau yavo haititorere nguva yakati rebei iyi nyaya iyi ava vanhu vaita zvakanaka vachiitira zvakanaka ava nechikonzero chokuti vakatoudzwa nevapostori vavo kuti dambudziko riri kuwira pamwana wavo riri kubva pane vavo so zvareva zvandudzira kuti isu tichada kupa mukana vapostori vagone kuva nemunhu wakatambanuka wokunongedza kuri kubva chii
Anditika? That's point number 1. Point number 2. Chirida kunzwa kubva kuna baba namainyoka. Vimbiso yenu yamungapendane rino. Muchiitiko kana kuti event yekuti vaprofita venyu vechinamato chenu vauya vati dambudziko iri hongu mwana ari kuita ari kuchikoro asi dambudziko iri riri kubva mumusha menyu munozoti kudii kune vava totoka tiri kune vava munozoti kudii takanga tavatadzira zvokuti tavatadzira asi kukwira kuti kwatiri kuita tinotova nechivimbo chokuti dambudziko rokubva kwaari kuti inzwai baba datini imimi zvechokwadi makanyatsogutsikana chaizvizvi kuti dambudziko rokubva kune vava nechikonzero chokuti pane vakakubatsirai kuti muze kurubva chii dambudziko. Saka ndati vanhu vamwe chete ivavo tobva tazovatora vouya muno mudare muno handitika vauya mukati medare isusu taakuteererawo dzadzimwe nyika idzi dzaakuteererawo ivo vobva vatadza kuburitsa chokwadi chokuti dambudziko riri kuwira pana mwana wenyu pana rutendo ruri kubva kwavari imi munozovata sei vanotaura zvavanoda kuitira zvakanaka baba naamai mawere ava vari kugutsikana kuti vakavaudza kuti dambudziko riri kubva kwamuri havana kunyepa imimiwo muri kuti zvechokwadiwo pamugere papa muri vaviri bebi munogona kunge muine imwe nguva yamakabvunzana muri vaviri amai nababa kuti naamai maonerei dambudziko iri riri kuita sei nai baba maonerei dambudziko riri kubva pasi mohamawirirana muri vaviri kuti madzimai kutaura chokwadi inini maoko angu aya haana kumbowanikwa akabata chimwe chinhu chingaise dambudziko muvana amai vobva vaita seizvo. Saka ndiri kuti chamungazorimbisa weini kana vanhu vamwe chete ivavo vazouya nevamwewo vanenge vakokwawo vauyawo vosikowirirana vese kuti zvechokwadi dambudziko iri riri kubva pana baba naamai mawenu munozovaita sei? chokutanga mutongo wedare ndo wandinotungamidza mberi ndinodayira kuti dare ringe richitonga maringe nezvinenge zvataurwa neamanga isusu pedu panenge pachienderana nekugara kwamaita ndepedu hamukwanise kupanzira ipapo ndepedu tiri kuda vimbiso ye nokuti pajajimendika tinozopa jajimendi tichitarisa zvatawana pamhosva yayo yawiswa kudai handiti asi nendiri kuti imimi manje kana pachizenga matinganzwa zvavataura vati kana pakasanzi hamusirimi munotaura zvamunoda kwatiri vataura ka imimiwo mukazonzi ndimi munotiwo kudii kwavari zvinoti vanotaura zvavanoda kwandiri pamusoro ndanga ndichikumbirawo dare ndanga ndichifungidzira kuti ndichawana mukana wekuti maybe ndiexplaine zvinenge zviri nani kuti ndo mukana wandatowana iwoyo kana dare randibvumidza kuti ndiexplaine avapindura zvavo asi munhu akanyorerwa tsamba indini ndandine panada kuti nditaure ndisati vapindura zvavazopindura izvo kana dare richindibvumidza yakanzi Martha Musiwo ndandiri kuda kuti nini nyaya yekurwara kwemwana wangu uyu inini ndine chivimbo chekuziva kuti maererano nematsvagiro atakazozviitawo nekuti pandakanzi mwana pakata dambudziko ndada kuti ndiwedzere paipa mamuchiti makazoitawo concern ipi sema-teachers tane nguva tichishanda nevanavo kwemakore ndakashanda 23 years panzvimbo high school navamawera
saka tane nguva tishanda nevana vechikoro tinozviziva. Mwana pakauya vachindipomera takazoitawo ma-investigations ekuti uzive kuti mwana uyu chimbori chii. Hatingangosiyapo kuti mwana anzi arwara. Takaita ma-investigations tikanzwa kuti mwana uyu Rutendo uyu akanga agara audza vamwe vana akati nachida kuzza pa-elevation high school nekuti ipa pane mutemo wakaomarara. Mai mawere pane mutemo wakaomarara zvisingaite. Ndakutoshaiswa nguva yekuti ndifonera nemakomana wangu ndofamba nemakomana wangu. Zviri nani ndiende kunzvimbo high school kwandinonge ndichifamba murodhi ndisingaite sei ndisinganongedzerwe. Aiudza vana vaiudza ende vana ivavo pavakaitwa ma-interrogations takaita ma-audios vachiyaza akaita ma-audios zvokuti ma-audio acho titori nawo evana vaibvunzwa ivavo. Hanzi Rutendo akataura akati inini zvandida kunoita baba vangu namai vangu ambobva kwabvuma kuti transfer pa-elevation. Saka inini zvandida kunoita sezvo pakabobuda karuma kesatanism kaikaye ndichangotaura kuti ndinoita dhirama rangu ikoko vondibvisa pa-elevation. Saka inini Martha Musiwa ndine chivimbo chekuti Rutendo kubva musi wachina waakarwara ainyeba nekuti vana vechikoro vakanga vakamubata vaivai vakazopupura kuti hanzi achingobuda gedhi akanga akutofamba atoright akatenga achitoona zviri mumaaudios ndasikada kunditori nemuromo wangu inini dari kana richitendera kuti audio iplayiwe yevana vachirogona kuplaya audio rachero Rutendo ainyepa kuti ari kurwara nekuti anga agara aine plani yekuti rigaindibve pa-elevation mutemo bozisu takapa mutemo wekuti hatibvume mwana mukomana nemusikana anofamba vari murodhi. Hatibvume mwana anozinga kufamba nemunhu wechikuru munogona munopesera manyangadza chikoro chedu kana muchienda kumba endai muri magroups. Saka uyu Rutendo uyu akabva ati haina totsvaga plani yekuti ndite sei ndinonyeba kumba ndibviswe and obviously mubereki hapana mubereki angade kuti mwana wake anzi aitiswa zvesatanism hakuna. Saka ndo the reason yaakanyatsaona kuti iyi ine udzamu ndonoti mai Martha Musiwa aida kundiitisa satanism kumba kwangu haakuzive handisana mbobika tii kumba kwedu hatitomwa tii kumba kwedu ende anobika tii isu tine vana vedu pachikoro mabhodha zvekuti mabhodha iwayaya kana kuri kunzi satanism ndo aifanira anga achitaura nezvesatanism tinovabikira everyday vanobikirwa nemusikana wangu basi inini handibike tii kumba kwangu hanambobvira kaya kamwa tii vakazoenda kumapurisa ava mapurisa iye pafoni akanditi mabikira mwana wangu tii but yakumapurisa yakazenge yachinja isisiri tii hanzi makapa mwana wangu drink kutaura kunoku iri kuzikamwe nevanhu idrink kana kumapurisa ndakanzi makapa mwana drink raakauya akamwa drink revana mabhodha auyawo pasevhisi yavo yavaita kuchechi ndobva asikotoro drink revana vechikoro vatinavo abva arimwa ratikatonoone stesi ambotanga ati tii vari baba vacho yamuri kunzwa iri munomu but kumapurisa vakaripota vachiti chi drink zvasiyana. Saka mwana uyu akagadzira nyaya yake nekuti aida kubva pachikoro pedu kuti asununguke pasi pane mutemo wakaita sei wakaoma akasiya audza vamwe vake vakakonfesa tinayo audio yacho ainyeba anga asingarwari asi condition yake yainziva aiva nayo ari kupuraimary aiva nayo zveshuwa akaita yerwa kune amwe akatouya chiposho ari kupuraimary aizvita kuj kune amwe ticha zvakare vakazouya from j vakamuticha grade 6 negrade 7 vakati mai mawere ndikukutsvagai mwana uyu ndakaita dambudziko naye ari grade 6 ne7 pane musi wandaida kumurova kumudisciplina hanzi akatanga kukokonyara chibhenda maoko kutange munhu abatwa nedhimoni kuti tichaite sei amusunungure ndo drama yakanoitira baba wake inini ndigendaura chokwadi ndinonzwira tsitsi baba vake ndibanini wangu nemunin'ina wangu uyu ndomunzwira tsitsi sorry ndovanzwira tsitsi why nekuti ivo vakati pamwana vati entrusta kuti mai guru nabankuru ava vane history yavo yekutisha panzvimbo hai ndigaendeendese mwana kupi ikoko I feel sorry for them ende handakana chigumbu navo but havasi kuziva kuti mwana wavo uyu nyaya iyi akaigadzira kumba kwangu anambobvira akambokusvika akuzive anambobvira akadya but ane nyaya yake yevakomana vake vaanopota achifonera varume vavaridzi zvakawanda zvirimo muaudio zvirimo. Alright, azviri vachitema vatsanangura zvakanaka. Ndida kukumbira nevapamai vakasununguka zvavo amai vakasununguka sumukai tanzwa vanhu vakaurwa naye kunzi mwana anonga aita plan kuti asisiko tanzwa vanhu vachiti haha izvozvo zviriko chikoro vana vasikana vaenda vakaisa tumbwa mumabheki nembanje vogoenda tricks kuchikoro ikoko asi zvakazoonekwa tichatora vaprofita vedu vanosikoprofita wavaprofita vakaprofitei tinavo ndipika tinavo saka mambonzwa ndanga ndichitsanangura kana kuti ndanga ndichipa mubvunzo kune ava vari kunongedza kuti muchiitiko chokuti
zvazoshaika munovaita sei? Ndakutsvaga cleansing yazvo. Handidika? Ivavo ndikavabvunzawo kuti kana zvazonzi ndimi munoti kudii kune vava. Handidika? Zvareva zvadudzira kuti ndanga ndichitaura mazwa aya ndichiziva nokugutsikana kuti tine vanhu vatinogona kutora vatisingakuudzei kuti vari kwakati. Hozi iye zvinezvi chiri kutonga idhora pam. Saka tikakuudzai munomhanya. Munoita zvamunodini? Zvamunoita. Zvamunoita. Isu tinongovatora. Rimwe zuva makare muno maitika chiitiko chekagungwa. Kana mabvunza pane munhu adonha asina kuona. Takatora vanhu ivavo tikavaisa. Tikatora vaprofita tikasanganisa vanhu ivavo. Handiti tikati tiudzei kuti vanomhosva padhirapa. Muprofita akatiburitsira nhau takagutsikana kuti mui. Uye mose munoenda kuvaprofita. Muprofita wemuprofita ndiwe. Teereresai. Muprofita wemuprofita ndiwe. Nokuti zvakauya akanyatsokusanangura chaizvo kuti amai ava amaisiwa vane zvinoti ava vanenge vachitarisa kuti zvaari kutaura zvingazviri. Vobva vaona kuti vana zvataura kuti nokuti zvinhu zvaataura ndini. Otaura kuti vakadai vachitarisa modhropu mavo mune mbatya dzakati vachitarisa voona zvimoti yasina kutoti apa hapana muprofita. Saka akuprofita ndiani? Akuprofitwa ndechi? Saka ndoda kuzisai mose dare rese kuti tichapa kuna mambo tosvedza vaprofita vedu vouya. Takambokongorwa rimwe zuva takanotora vamwe uko muchaminuko takuenda mumagarweni. Vakauya vakatiitira basa rakanaka nokuti kana ina havaindiziva. Handiti? Saka hatizotsvaga vanhu vanotenderera mukati menzvimbo inei vanoti vakasvika vanoziva kuti itomiziva ndiye akambengari kutungamiri atatoziva vanga vari murairidzi wechikadzi pachiro pakati kana kuti uyu tomiziva uyu takambopinda masoro akati tese. Vaprofita verudzi rwati toda vasingatizi. Saka izvo zvandataura izvi ndazviitira kuti nhau yedu inyatsowanika uremu noudza muhwari. Ava vakanyatsova nechokwadi chokuziva kuti kupomerwa kwedu kwabva from point A to point B. Handiti? Zvakakwanira zvisina chimwe chinhu nokuti uyu mwanawe ataura wegani kuti ava ndo vakandipa zvokudya vakandiigira zvakare chii watch vakandiigira necklace iyozvo ndikaita sei Kashiramba. Handiti? Asi regai ndikutsanangurei ndichiti chimiro ichi hachina kusiyana zvakare nenhau yatakatonga pagungwa yemaringi. Iyo ichi imo makare muno ndakaitonga nhau yepagungwa apo yemaringi yomurairidzi futi wechidzimai achipomerwa kunzi anochokuita nevanasikana vakuita zvinenge zvekamusarasara kunge maruweruwe pachimova nechikonzero chekuti vapiwa marini nomurandakadzi. Saka manzwa ndatsanangura kuti I'm being as old as mountains panhau dzakaita sedzi ndatiteti ndatindi vanhu
murairidzi aiko chema kuti ndine mureidzi kuti ndishande zvakanaka pachikora zvavafanana pachikoro penyu munhu anenge akutotadza kuendesa mwana zvakadaro tatuluza amusoro ndakumbirawo darewo kuti ndingowanawo mukana wokutaura kuti nditendere panhau yataurwa nemwana ndandiri nemubvunzowo wokuziva kuti nguva yandakamupa tii iyi hamene kuti ndingapindurwe kana kudi yanga iri nguva iyi iri zuva rechikoro here kana kuti riri zuva ripi nekuti sei ndabvunza panapa kadzi yaive nguva yebreki yaive nguva yebreki yavakaenda mukanomupa tiyoyoyo muhoro zvinoisu vana vedu hativabikire tisu vechikoro tinobikira chete vana vemabhodhi havanotobikirwa tii yavo iyo iri muflask kana tipoti yewaiti haisi nhau yokupiwa kwetii pavanhu vakati wandei ndiye munhu aselektwa mukati megurupu yakuno vandounwa tii ndochimiro chiripo naika amaprofita ndaushi maprofita ndeai saka runyoro rwamuri kuona panapa mende rufunga ndiananyo inini handizivi kana iri mwana wechikodi handimutiche inanditiche pahigh school inde ndiri kuprimary ndokwande ndiri nguva zhinji kuhigh school handitowendi zvokudaro ndoenda paassembly chete ndobuda ndoenda kujunior ndokwane ndiri saka ndisana ndatombona bhuku rake